condemned that action, and yesterday we actually directed the mayor and the town clerk that stopped the demolitions. And today we had a meeting which was chaired by Honorable Vice President Mohadi, and he instructed the local authority that there is nothing that you must do from now going forward without consulting the parent ministry, which is the Ministry of Local Government and Public Works. Before you do anything else, seek guidance first, and we've guided them accordingly. But we distance ourselves, central government distance itself to such kind of behavior. We have nothing to do with that. The new dispensation values all citizens. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chidonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumiwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa todango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi naminister vakamirira hurumende yeZanu PF, Minister of National Housing Daniel Garwe vakamirira hurumende neZanu PF zvikanzi hatinei kana nechimwe zvacho chine kuita pamusoro pekupwanywa kwedzimba. Hatitombozive kuti zvinhu zvakadaro zvairongwa, hatitomborina kana ruzivo. Pakashata. Ndonyaya ndokufamba nayo zvamanje manje. Ndinawo mashoko aMinista Garwe vachitaura, vatopfeka vakatoenda kuBelvedere vakatonorekodha vhidhiyo vachitotaura kuti we know nothing about this. Kaya pazvinhu zvacho. Saka who is to blame here? Ikanzuru here? Akamboisa vanhu ipapo ndiani? Ndo pane nyaya imwe nyaya yomwe musiyo ndichauya naro vhidhiyo racho ndichikuratidzai vagari vekuStone Rich vachitaura kuti panapa takaonzwa paland restate land tikauya tikazogara tikanzi tigare sezvo taisapota musangano, but nhasi uno vanhu vakutaura kuti hanzi isusu hatitombozvizive. Mawana ndo mabasa eZanu PF muchajaira zvenyu kuti ndo zvavanoita. Haisi nyaya yekutanga nhasi, zvakatomboitika kare. Ana muramba tsvina vakarova zvakawanda zvakaitika, vanhu vachingoitiswa nanhasi vanhu vachirongobvuma kuitiswa. But zvisinei, rega ndipinde muvhidhiyo rangu ndikuratidzei zviri kuitika, zviri kutaurwa naMinista Garwe. Mondiudzawo kuti zvine musoro here zviri kutaurwa nemukuru kana kuti hazvina musoro handitika. Right now ndisandapinda muvhidhiyo rangu ndikutaura izvo kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo. Handitika tofambira nyaya dzacho. Gwenzi rePhytomed riripo. Gwenzi rePhytomed riri kutora mari ende gwenzi rePhytomed riri kurapa zvekutodaro handitika. Saka ndikuti kana iwewe une dambudziko raunaro ringava ripi kana ripi, bata nhamba dziri pascreen idzo. Utaure nevasikana ava kuti isusu tabva nekuna DJ Holly vatiudza kuti imimi ndimune gwenzi chikwapuro rinorapa ndrukuridawo. Ombowaita sei? Ombowabatsirwa handitika. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvoenda kumberi. Right, rega ndipinde muvhidhiyo rangu ndikuratidzei vachitaura vakuru ava kuti isusu hatina kana chimwe chete chekuita zvacho pamusoro pekupwanywa kwedzimba idzi handiti. We condemned that action, and yesterday we actually directed the mayor and the town clerk that stopped the demolitions. And today we had a meeting which was chaired by Honorable Vice President Mohadi, and he instructed the local authority that there is nothing that you must do from now going forward without consulting the parent ministry, which is the Ministry of Local Government and Public Works. Before you do anything else, seek guidance first, and we've guided them accordingly.
but we distance ourselves, central government distance itself to such kind of behavior. We have nothing to do with that. The new dispensation values all citizens and respects the constitution, which says housing is a fundamental right. People have got right to housing. But be that as it may, we must not take the law and put it in our pockets and say I can build a house wherever I want to build a house. The law will still visit you. We don't want to take advantage of certain developments and say because there was a judgment, people must not take advantage and now start building all over. I am saying this because we have now seen mushrooming of construction of cabins in open spaces in the low density areas, in the high density areas, by unscrupulous land being sold by unscrupulous land barons, and also unsuspecting individuals who have turned themselves to become desperate people when there is no need to be desperate, buying and then building cabins, saying because there is a government says no houses are going to be. Right, mangozvinzwira mazvionera mega mahwani chaiwo chaiwo ndozviri kutaurwa nevakuru kunzi aiwa isusu hatinei nechekuita nezvinhu izvi. Ndonyaya yanga chikufamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.